Ini zita rangu ndinoenzwa Helen Mushonga Chidamaiya. Kumushandi chibva kwachikwa kaGurumunzi. Muno marare ndogara kuchitungwiza ku Unit H. Basa rangu ndiri herbalist. Ndinoita zvekufamba nichitengesa ma herbals. Ruzivo rwandakarwana kubva kuchikoro, takatoenda kuchikoro kunodzidziswa nezvekurima ma herbals because ndine herbal garden. Norima miti yakawanda. Saka ruzivo rwangu rwakawandira kumaruva. Atinodyara muzimba, mwanongodyara maruva asingazive kuti atori maherbals, itori mishonga inotibatsira. Uyezve mazhinji acho anobva mumiti, inenge iri mishonga inotibatsira. Ndoruzivo rwandinarwo. Saka nini basa rangu saherbalist, ndinofamba nichitengesa maherbs, nekabasket kamuri kuona akaka. Ndinozikanwa zvakanyanya kuchitungwiza pamakoni, paelo, kwa Gomba, kuzengesa tu, kwa Chigwanyika, St. Mary's, kwese ndirotendera nekabasketi kakanditengesa. Vamwe vakutondiedza kuti mai moringa, because ndiri best panyaya dzemoringa, ndowandakatanga kudzidza nezvavo. Saka ndozvandinonyanyoshanda nichiita nezvazvo. Iko zvino nekuda kwekutengesa maherbs kwandinoita uku. Saka nekuda kweruzivo urwu ndakasvika pakutozoenda kuSouth Africa kunotengesa maherbs iwayo. Kana ndichitocrossa border ndotocrossa ndine ma 50 kg zemoringa. Ndasvika kuSouth Africa ikoko ndinotengesera mamuti shops ndomandironge ndichino supplier. Saka ndine vamwe varungu vandakatozosupplyera maseeds emoringa vakatozodyara herbal ningirikini plot chaichaye miti yemoringa. Ndaiwanzoenda ndichitengesa ari mapaketi ndichinotengesa ma 5 kg 5 kg. But ivo vakabva vatozodyara miti vakati Helen ndigrechi 50 kg yemoringa seed kubva vanodyara. Saka ndakato investawo moringa yangu South Africa yekuti vanhu vakutokwanisa kutotengawo mamuti shop because murungu yaya kuto dry egga. Saka tiri kuno kukukwashwa vandakadzidza nezvema herbs aya. Takazopiwa ma solar dryer namai mujuru ekuti tino dryer sei ma herbs atenge tichirima. Saka izvozvo ndakwanisa kudryer ma herbs angu ma solar dryer ndomaita packaging. Ndotenga maplastic angu ndomalebra ndochifamba nichitengesa ndobasa rangu. Ndinozikanwa zvakanyanya nekutengesa ma natural herbs. Kurizuro yangu iri pakuti dai vanhu vese muno muZimbabwe vaziva kuti maruva vasangonakidzwa nekudyara maruva muzimba dzavo but vadyare ari maherbals because anenge ari maruva but havana ruzivo rwekuti chii anenge achirapa. Saka ndokurudzira kuti vanhu ngavadyare miti yakaita semaruva akafuta sana lemongrass inofanira kudiwa pamba. Ana moringa miti iyo inokosha pamba, inobatsira zvirwere zvakawanda mukati menyama dzedu, mukati memiri wedu because moringa inobusta immune system ichirapa 300 zvirwere. Saka ndozvandinonyanyo dila nezvazvo. Ndinowanzoshandisa guideline yangu yebhuku rangu rishi nekuti kune madhona akabva kuCanada ndovakadzidzisa nezve maherbals aya. Saka handina kudzondonzi mai moringa. Saka ndine uyusho iseed yacho nii inorapa zvakawanda zvikuru yandenge ndichitengesa iyoyo. Then zve BP neshuga tine makofi aya anobatsira zvakanyanya pa BP neshuga. Ichipera here kana kuti ino reduce ya stabilize zvakuenda because BP inogona kunge iri chirwere chinenge chakamboitwa namai vako nambuya vako zvienda zvakadaro zveropa zvezvi. Saka inobatsira zvakanyanya. Kwaitwa vanoburitsa mweya pese pese zvisina control pane vanhu pane herb iyoyo yemhepo iyi ndofunga inozikanwa zvikuru special South Africa vanhu vazhinji vanoiziva. Kwaitawo vanokanganwa kanganwa ndine tea yachoni futi inongobikwa setii kungobhoila uchingonwa inobatsira izvozvo. Handi manisa taura mazita. Okay, hai inozikanwa zvakanyanya rosemary panyaya idzodzo. Then tine nana lavender vanoshaya hope vai vai vanokwanisa kubatsirwa futi netii iyoyo inenge yakadaro iyoyo. Then madzimai anenge akazvitakura anenge achida kumasuo tine tii yachoni zvakare inobatsira panyaya dzemasuo. Then panyaya dzecovid yakauya iyi tine matisa tiri kukurudzirwa kuti tigare tichinwa. Ndofunga vanhu vanoiziva green tea iyi anenge ataura zvangu nezita. Uye vane mablooding gums mazino anobuda ropa matadza anorwadza tine tii zvakare unokwanisa kuibika setii kana kuita sespice. Saka ndo maherbs andee ndinawo andofamba achitengesa zvangu. Vanhu vazhinji vanondiziva nekutengesa kabhasiketi kakaka. Then kwoita vayanyanya nokundiitisa mari zvakanyanya pane inonzi engine cleaner. Tinoenda kuzoti engine cleaner because inoclean urinary tract. Inobatsira kuvanhu vechirume vanenge vane matambudziko ekuti anogona kuita weti inenge ichirwadza ichipisa kana kuti naye anoita tumarashi kumberi kwenhengo yake. Saka tinei tine inonzi engine cleaner. Inonoclean system urinary tract. Then kwoita mabooster, booster for rumen. Ndinoitengesa zvakanyanya iyi. Inobatsira vanhu vazhinji zvakanyanya.
varume vanokasika kuneta pabonde vanongoti kana kuti ndinongoita wejongwe ndinoita one round saka tinoita nemabhusa anokwanisa kuti ukwanise kuita damba refu ndo mahebs andee nichitengesaya ndiri kuzvitongesa ah no after effect this is real natural kungotora pamuti direct otoita powder wakutotengesa iyo iri kubata kumurume nemukadzi because mukatoverenga yakatonyerwa kunzi jeko chibereko chine tsvina zvese inenge ichibvisa tsvina inenge iri musystem medu like detox. Exactly, detox. Especially varume vakasangana nemudzimai anenge ari kunguva yake nekuti varume vemazana vachamirira kuti mukadzi akabva kunguva yake nhasi mangwana ndombomupotu kana 3 days vanobva vatoti ipapo chitopedza ndipe. Saka the moment yaanoproduce anonotsvina imwe yaanonotora mukati make yozopesera yakuzvimbisa bhora 1 akunzwa kuvava akunzwa kurwadziwa nepasi pegufu. Saka e-cleaning system iri kubatsira tese both murume kana mukadzi.